Zimbabwean. Lamile. Ada. Nyama changa. Anambuya. Lidia waje ari kwere Iri pani. ari bana Sarandi usiku. Sarandi asipoele. Sarandi asipoele. Bana asipo. Bana alipo ndoti ndiri pano usinda mudaiwo. Bana asipo. Sarandi asiri. Because Zimbabwe wakawa chimangere nhako yechiti. Wakaingerwe mukadzi zvava munini. Saratafura. Mukadzi wacho unozi Saratafura. Wakanyengwa ndibambo munini ani? Ani? Richard wacho ngoupi? Pakuti pamuri papo wakanyenge mukadzi uno vanozi Richard. Ndiani between you there? Mauri chatataze kumba. Mase kumba. Tiwatu wano diwa maningi tuwamusano. Tiwatu kusiyakanyenge mukadzi wako. Mota tati nayo yanga yazara plus hapana pano pane staff asastara. Sikatando. Ndasi. Hai tamusiye kumba. Tamusiye kumba. Ani? Iye Richard. Nina wani. Fanungu auyo nao. Masamu na Winston Kilion na Fanungu auyo nao. Ore timbo zwali pacho. Nisepa timbo zwali pacho kuti munowache pakudii. Apipo mudo kwa nini ai. Kilion. Kilion ndiye zvo. Ini ndoda usunga Kilion. Akachatise mwana wangu indiri pamapresa.
Vakuise muchato ndiye akaita baba vamwana wangu. Ndozobva futi ndinosunga futi mukoma wacho akataura kuti mai guru taakuachengeta. Akandidaidza kubva mumapurazi akataura kuti mai guru taakuchengeta mukoma chendai mogara nekamukadzi kadiki karikoko. Musasa uya kuno ndikati inini ndakabvunza inini kuti ko vana zikazi vana zvese tinochengeta. Aitaura mukoma wake uyu. Ndomirira ipapo ndovarwa ndiri kuda kusunga tozoenda pamberi. Tete andidaidza ipapo. Tete akangati ori jira dzuku akafukidze muroora iye mukadzi wangu ini akafukidza kudai uchiti usavhura Facebook. Handizivi kuti zvairewe zvazvo zvairewe uyu aka Lydia here. Lydia. Lydia ndiani papa? Ndimi munozivi mukadzi wakazi mukadzi wenyu mukoma uyu akumuchengeta kuno kutaura mimi mira. Saka awa manja iminiwo tizinimichero tisora mukadzi wenyu doko ikwe mogara naye ikwe. Vana zvese zvinochengeta. Imi matete imimi munozi mama akafukidze mukadzi wakazi unochengetwa ikwenini. Mukadzi wamuti aiva akamufukidze jira dzvuku kuti asaonekwa asaoneke zvese yake. Mairiwei maizviitire chii? Pamusoro inini kuona kwendiri kutoita zvese zvaari kutaura apa kutaura chokwadi pamberi paMwari kudai ndiri hanzvadzi yacho chaizvo. Dzese hanzvadzi dzangu idzi kutaura ndi pamberi pamambo uri kunyepa ende hazvisi zvakamboitika. Ndaizofukidze jira dzvuku kuti zvidini ende panga pakamira sei iye wakapaona sei. Inini kufukidze muroora mukadzi wehanzvadzi yangu jira dzvuku kuti hanzvadzi imweni iwe nyenge. Inini bana hazi kunyepa zvinokutaura kuti mukadzi wenyu wakafukidzwa jira dzvuku ateta. Ai, inini ndinoti asi mukadzi wenyu uri pano here? hapana wese mawitness angu izvozvizvi ese mukadzi nemunin'ina mumba yangu hapana wese vari tu wasiwo. kupandukire muno kwaarweta kupandukire muno kana akutotena kutotena takusakadakwenda kovheya mukadzi wacho ini ari kusinyange sina kuti muzvizii kuti wakafunge baba munini nemukadzi nababa mukuru iye ariendo asari mukuru ndiri atete nini ndiri hanzvadzi yawaya iyo muneziyarenye wakungo ndibaba ndibaba inini ndatozvitarika mwagara neanhu akawanda andidika kana zvendinotaura pano zvinezvi mwajairi kuone vanhu motoona kutoti apa pakadai andizve saka ngatitoona kutoti ndopezvari
Paimaita very, very silent. Kana mechito kuseka nondoti nyena. Don't allow that. As well. And I must say things as well, you know, send you out of. Alright. The great difference. Statement yao ya ataura. Malazo kuisi. Hadi yekuti anga pengaba. Hadi yekupenge msuluba. Zviro zvakazindakatore hwemukadzi wangu. Zvikaziva unochigare mukadzi mudoko kumapurasi. Uyu wawe wekuti unochengeta muningi. Marizwa. Saka ane pfungwa yekuti iwo vaitochengeta vati ndiwo akunyenge mukadzi wangu. Saka ndati mukadzi wangu wasirwe ipo. Dai watouya naye kuti masamoni anotaura kuti munodiwa apa chiri nezvakati anotaura masamoni iwowa zvemunodiwa zvacho ngadai matoti kuti zvipere ngatibva taenda nawo akadzi avo iye mukadzi kudoko mauya naye Hazi mukadzi kuti mauya naye mai mbuya kwenzera yakuneno Can I hear you? Right. Our Moloziana now, our Magiri now. You don't know my this way. Musona Fuku, Mukadzi, Mike, my way. 90 people. Ramsipo. I see my cousin's way to move to tell you down. Yeah, I go Could you send us another? All right. All right. Imi ndimi nozi makafukidze jira dzvuku. Andre. All right. Unozi chikomba chacho apa ndiani apa? Chamaifukidzire jira ndiani wataurisira chacho? You? Muni coincidence with imi. Richard Japana. Imi makabatwa renisamo. Yaiti ndakachatise mwana muzikoziya. Imi makachatisa ere mukunzo wawa asipwa. Ndisi kuchatisa vandakataure pamuchato womwana wacho. Kumira sababa. Mushure mokungai wati ndiri kuenda Harare. Handisi kugone kusvikira in time. Saka tobva tatsungana baba varipo baba angu aripo. Inipa kuchitumwa kuzwi taurapo iwe sababa. Aya asipo bayani abve Harare kwakutoye kumba kwatoti tena makaita akauta kungeza kungaliza zvemusha. Saka ndakandosunga kutaura sababa. Hadi kuti makachatisa kuti waitochatisa atori ana edu isusu. Ndiwo aitambidze mupambo mukadzi wawo. Inini kwabva ndakusarwa nana baba. Baba angu nakukumbura inini nababa awo kuti iwewe taura kwandazongotaura sababa emwana wanga achata. Pane fongira. Makapa mvumo yekuti aende komirira imimi pamuchato womwana wenyu. Anga achatisi mwana wangu ngokuti nemunin'ina wangu inini ari mumba mangu aninga upi uyu ngobaba vangu. Hamuna kumupa here mvumo? Handina kutongozviziya. Hamuna ndoziva mwana wenyu uchata zvire. Inini takanga tataurirana zveshuwa kwacha anga auya achiti ndoda kuite muchato. Inini ndikataura kuti kana wakuita muchato ndinodawo ng'ombe yehumai nezvimwe zvinhu zvaanofanira kunge achichata. Saka ipapo handizivi kuti akambozoita sei. Ndiri kumapurazi ndakatonozwa kuti zvemavagara mwana akachata mwedzi waperawo. Ndinoona nhau iyi ndaiona zvinoda manje inode anhu akwana mese
tozoona kuti awa musoro wadhanganyika here kana kuti zviri mufimiri awa asi kushande kubatana basa fimiri ibatana atova zvati ane karaba ndaona paine karaba mazvo pakati penyu kuti imi zvemunotaura zviri straight forward tese tinozviita kana kuti chiri mutsvaga handiwe baba vacho ba unomira unomesera mumwe wamunhu seukama unozviziva saka mochatawo nevamwari unozviziva unomisa umwe munhu kuti ndindamira sababa ndichipa uyu mukadzi unomboona wake sababa akona basa baba acho akabara kuti ndakupa uyu that is very clear kana baba acho akuzomira kuti ini ndakutambidza uyu mukundo wangu haandizo someone youkama ndiwo anoita izvozvo saka inini ndinoda kuti nditi kwemuri itai kuti mukoma ake iwo asikazi kuuyawo nemukadzi wake unozi wakafukidzwa jira dzvuku ngaawo auye tipedze nhau iyi nhau nokuti inopedza isusu mapazwisa here ngekuti awo zvaataura ndazvizwa kuti majaire kuone zvinhu taimbotaure nhau yemuroi munhu anditi ndingati nhau dzaaroi tinodzitaura time and again but manje pane pezvinozoya zvashati sister pamakuzwa kana kuona muma1943 babangu achitongere ndaparuware apa paseri pekaruware apa kune aroya iri ikamutawo wakauraya mhuri wemugori yanga iri ipamusha pangu sekuti anhu aigara semaguta kwakuraya mhuri mugori akazi ndimbuya amweni aizi chinengundu zvikazi itai kuti ndide kuona kuti maakukona kuroya here kwakuraya mhuri iyoyi zvikazi amwakukona ina achizoguma ngekudaro zvakazongofambe kuende mberi kwazvaite nyaya anoti nyaya tisakauraya mhuri uroi makapuwa ndiani achakapuwa ndimbuya ai tiwakaitouraya ina akatiuraya mhuri toona kuti mwakugona kuroya here ko imi mbuya izwa izvozvo akaramba iyo vakasumuka vakanga ari mudzimai vanga achimusikana asikana airi ndikuatari mazitawo kwakusumuka umwe waizinakirwi kuti rinya kungafanika munhu wakosvokeshai kuti tiusiwoka ndipeti uroi chinangiza fa kutsike chisimbo beka nechisimbo kwakwata ichona madziso kune munhu chisimbo zvaoma izvi kuoma immediate kutsikwa kone kuoma zvese kwakwata zvisimbo zvakaoma ipo papo hapachina nechisimbo kana chichikana mudzi wacho aroi they do that vanozviita izvozvo ona zvino tinoda kuti babawo tiyaise mugwara kana paine munhu anorashika tizive maumbire eukama hwaanhu tiogadzirisa but ndinoda kuti iyo wanhu asipo iyo wangu mukadzi wacho nomuona kuti sema hamuna semukadzi hapana semukadzi uyai nawo semukadzi kuti awa akurashika pakuti akutoti mukadzi wangu makanditorera kare wandaide kuti ndiite basa naye yataura yemindimani ini ndinonzi hambiripi abiripi hambiripi hambiripi zita pandakatuwa kuti samona yakanyorwozi nandi weston hambiripi ndimi ndakanyorwa ipopo samoni yangu iri kuti wakanditi mukadzi ndatora saka ndiri kuona kuti izvo zvitagare muno manje ndaona ndikuna kubamwe richard muringina wedu futi saka ndichazivi kuti pamwe pakaite era ikanyorerwe inini iyo yakanangana narichard kumwe muti
munobaite machenjisi saka ndatinika chiwaipo mozese musha tiumbe musha wenyu ngekuti uyo akugara kwacho muzodhaka ati musodhera tinozviziya izvo zvinoonekwa izvozvo manazondizoere imi maweston ndiri kuziva ngatitedu uyaisondonuyare kandi paine zvinomanikidza monditaura kuti sondonuyare aripi pane zvinomanikidza yechiuya musosondonuyare tiipedze nhau iyi vese ava vari kudiwa vese vari kudiwa uyai navo kana vachari amweniwo ukama hwenyu kana damuyaita twende munomu unogara wakachata wacho unogara zvikore zvakadini pachitakatira vana dambudziko rese pane kunozi kuradhamunda etiri kwana kuitika musha mwanga ndatambire samwa ndakaende kuna ishe ikisabho takagara takaende kuna fokonoti ndonyairi pano haana nenyaya iyo inga ikubva kumusoro ichidini ichidhirika zokuti isi tichiende kuti iwo niwowe hamba ikwa yenyu ndiani ndimasvauri masvauri tikaende kuna musenga tikamubvunza haana nenyaya yacho saka zvino imi kuti zvimodaiano endai hatisi kuti uyaina sabhuku hatisi kuda sabhuku tinoda vanhu but the question iri kuwisire petindozvazvadaro zvokuti waifukidzwa pari paevhendi ipi ende akaregeraiyo mbuya akafukidzwawo shungu yake ine mukadzi wake shungu tiri kudzirwa patizvaizve mukadzi wangu kuti ndipatane mukadzi wangu ndekufukidze jira dzvuku unauzvipezvira saka ndati tinode musha ndaibatikana henyu ngeizvo neizvo nezvo uyai naanhu iwo dzirikweya uyai navo handiti mazvazvakati ndati munouya sondo pane chikonzero icho kuti usauya unochitakura anhu iwo manje ndopati chagwe sofa tazvipira aiwa vanhu vacho anozvifambira inoti ubveapa pamashauri kuya panapa kurei seniwo zvangu ndaapanuka statement dziri kutaurwa ndotonga ndisina samoni saka ndanda kungoti pamwe rakarashike zita su nonono iyo kana zita riri papo rinozi iwe ndaverenga asi wakanditi mukadzi ndatora uyu mwatari kumba wapeniti iwaipo musosoni iro richatiko wako kamwe makati yotaura tinogozvikuiti saka uya musosani ndiri mwana kwavari ndiri mwana wavo ndiri mwana wakirioni aina handina samandoyaukuzwa zvakatoitikawo ndichiri mudoko zvisingaiti ngoti isiso akachata around 2008 ndopakachata sisi moya sondo mukadzi wako unonga aripo nevese ukamava munoda vese vanofana kunga varipo ipedze nhau iyoyi mukadzi wacho ndikuti amuda imini iwo anofanira kudaidza mukadzi iwa awo vanogara nemukadzi ino vanouya naye kuti ari kuzi mukadzi uyu nini munaye vakafukidza mukapara akutozi avo akatopeumwe murume zvikazviwo chigara nemukadzi mudoko epi mapurasi awo ari mukadzi uyu ndiye ukazvichigara naye kumapurasi
kuti tatora nevana zvese newana zvese tatora dzimwe dzenguva tanozvakusana ngombe dzakaenda saka nekudaro varume vanoti nezvakawanda inokumbira kuti muve musoesoni ukati kasikeikasika kudaro mazvita munodei mukadzi wacho unotorwa ndiani kumba kwake munomutora munogara sei inini handiende aiwa iye ngati ende kotore mukadzi Beberá.